Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ngezvechokwadi. Ndikanyipa chabatwa nemhosva. Ndikanyipa chabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Zita rangu ndonzi Solomon Derembwe. Ndinoti pamusoro Changamire. Baba wangu wakafa 1999. Ndikasiwa paumba nekusiwa nekupiwa minda. Tagara muzukuru anonzi Obvious Mureyani, mwana wehanzvadzi yangu inonzi Alice, wakauya kumba kwangu achikumbira munda. Ndikaramba. Sekai hanzvadzi ikauya zvakare kumba kwangu ichikumbira munda. Ndikaramba. Wakatsama nazvo kuramba kwandakaita. Wakabva waenda kwaishe Mukahanana. Wakauya naishe Mukahanana pamba pangu. Ishe Mukahanana aina sabhuku Dangarembwa nasabhuku Ndorikanda nemapurisa 4. Wakati tauya kuzogowa minda yakasiya wabereki isina kugowiwa. Ndakawarambira ndikati minda ndakatoipiwa kare, iri minda yasekuru baba wabereka baba wangu, yairimawo baba wangu, minda ya baba wake. Kufa kwaita baba wangu ndikapiwawo minda iyoyo. Asi hawana kuteerera izvo ndakawataurira. Ndakawaudza ndichiti kumunda ikoko handiendiko kuti munokowe minda iyoyo, ngekuti minda iyoyo ndakaipiwa kare ngeyangu. Ishe Mukahanana wakataura kwandiri achiti, ukaramba kuenda kumunda ikoko ndichakusungisa nemapurisa aya. Inini ndakamupindura ndichiti, kana zvakadaro mataura vanhu vemutemo. Ndakacho ndikaenda nawo kumunda idari, akandogowa minda iyoyo. Asi inini ndakanga ndaramba ndichiti minda ndakaipiwa 1999 uri munda wasekuru wairimawo baba wangu, munda baba wake. Kufa kwazoita baba wangu pandakachifukawo munda iyoyo mumaoko angu. Saka ndakazotakura nyaya iyoyo ndikaenda nayo kucivil court. Ndaenda nayo kucivil court, nyaya yangu yagamuchiwa nyaya iyoyo. Ndipo ndakanzi dzokera kwa chief. Kana wabva kwa chief ndozodzoka zvakare nenyaya iyoyo kucourt. Ini ndonzi Solomon Derembwe. Ndiyo nyaya ndayonayo kwamuri Changamire. Nemashoko iwayo ndinoguma ndiri ipapo mazvita. Watani Sekai nani? Na Alice. Alice, wari Sekai na Alice? Indian Sekai. Indian Alice. Alice. Right, taurai zvakamira sei zvataurwa nemukomana? Zvataurwa pamusoro Changamire. Inini noitwa Alice Derembwe. Indini first born yemusha mavo yemumba mai. Zvaari kutaura izvi, minda isusu hatina kundorera. Takanga takamanga kucivil court. Tichibva tapuwa pepa iro takapuwa rakazi ngazviende zvodini, ngazviende zvoshewa. Zviri zvekuti nyaya yakatanga haina kutanga izvozvi bamama. Nyaya yakatanga 2021 ndo pakatanga nyaya iyi. Achindotimangara tichibuda, achiendepi tichibuda, tichimboenda kwamambo anga ari kuseri uko, ichiramba tichienda kwaishe Mukahanana wari kutaura iye asikauyi. Saka muna April uno ndio paazotimangara futi kuti takamutorera munda pane Major Street.
Saka Majesty wakati minda yacho yakambomira sei? Majesty takapindura tichiti minda yakadini? Minda yakasheiwa papa ina sabhuku dangaremba na ishe Mukahanana takasheiwa minda. Minda iyoyo iye wakasheiwawo. Ndo pane nyaya yangu ipapo. Ndo pane nyaya yangu ipapo. Ishe Mukahanana nasabhuku dangaremba nasabhuku ndorikanda. Simba rekusheya minda yakwaDelimbo wakapiwa nani? Papa ine pepa rakabva kukoti, rakabva kwa Majesty. Chipe pepa racho. Zutawa vanhu zvomuita here episode here pakazi Ishe Mukahanana naIshe nasabhuku dangaremba nasabhuku ndorikanda ngawashiye minda ndepapi hapana, because according to this paper parunzi the respondent is barred from disposing of the property and livestock which forms part of the deceased estate until the estate is registered and the property and livestock distributed evenly. Estate yakarejiswa. Estate yakarejiswa here. Estate zvatokutaura kachiti estate. Baba wenyu paakafa ane zvinhu zvakasiya property. Dai anga ine imba mutauni, imba kumusha ane imba, ane minda, ane mombe, ane mbudzi, ane huku, ane motikari, ane zvikochikari, ane zvigayo, zvese izvozvo ndo inonzi estate yababa wenyu, zvinhu zvaakasiya. Saka mutemo unoti munoenda kwaMaster of the High Court, munosvika moita sei, munotaura nyaya iyoyi. Mataura nyaya iyoyi, panochuzwa pakati penyu ndiani executor, handiti anenge akuzoona zvinhu zvese zvababa zvanyorwa pasi, nemabeneficiary acho ari kuzi ndinofanira kubenefita kubva pane zvinhu zvonyorwa futi pasi. Yadaro yochinzi zvinhu zvakudii, zvakugoyiwa zvachirejeswa kupi kwaMaster of the High Court uko, handiti which iwe chako ichi. As this is an order that yakapiwa necourt but hamuna kuita. Saka kana pabe neorder yecourt kutaura kuti tangai maregister estate yababa musati maita anything. Awa Mukahanana nandorikanda nadangaremba simba rekuzoti wagowe wakariona kupi? Pindure. Nesimba rekutoti Mukahanana anotoita simba rekuzotoya nemapurisa kuti yakusungisa uyu, simba rachiri ranga richiona kupi? Anga chiri bhesa unowati, because yafanira kunge iri court order inotaura kuti iwewe mukomana handiti waakusungwa nenyaya yakati. Iri order yabva kuko kuna Majesty kuti endai musunge munhu, because zvamakaita makamuthreatena, you threatened him kuti aite zvamamuda nekunza mapurisa. Imimi wacho zvamamuda zvisiri pamutemo. Handizvo? Because abanyeri kuti mamuda kusungisa mukomana. Because this order is issued together with the warrant of arrest, which shall be suspended on condition that the respondent complies with the order. And imi makaenda kuti chinhu chikaichi, makaenda kuchipindurudza masvika kwaMajesty. Maenda kwaMajesty makasvika mukataura kuti mukomana wayo ndiye ari kutora minda nemombe nechii zvese ndiye ari kutora.
asi madzoka kuground imi wabva notora ishe mukana nasabhuku ndorikanda nasabhuku dangarembwa mobva maenda kogohwa imimi zvamakarambidza uyu zvakarambidzwa nekoti ndozvamakabva madzoka vamaita imi imimi oright imimi makarorwa ere vasikana makarorwa kana makarorwa saka murudzoka kubva kumusha kwenyu wamakarorwa kuya kohwa minda yakapinza ewa pakatangira pamusoro mangu pakatangira nyaya iyi iye uyu Solomon anga akudzinga maisama paumba charity anga akudzinga paumba pese pakafa baba yedu 1999 atinambobvira tadabinda atinambobvira tadamumbi pakazotangira nyaya iyi ngepanga akudzinga Solomon maiyeni paumba zvamutotaura manje ndozvinotaura kuti mimi hamuna nyaya naSolomon asi ane nyaya ndimaisama maisama ndiye akaenda kukoka imese kuti yamundibatsire nyaya yamudzingo sekutaura kwamuita makati hamunobvira mamuda minda munobvira mamuda mombe munobvira madachii asi maisama paakatanga kunetsana naSolomon ndipo takabva tadzoka andizvo maisama wacho ndoba haana kutomangarwa wakamangarwa tisitirai asi unodiwa zvemaisama haana kutoiswa papepa reutakamangarwa pakaiswa inindasekaika kana iri yehonzeri unodiwa tichitomuda panapa because isu toda tizive kuti sei Solomon namaisama wangaumisa. What was the reason? Imi makataura kuti ndikudzingwa akazi ndikudzingirwe vapondulo patengese ndo mazura atakaita zvakuda iye ari pasindo matanga mazura atakapinda azvi asi wakazi vapondulo patengese aneri pamwe akamutengesa Solomon atitazvisi unoziva kuenda kukoti muchikwidzwa mabhazi kuenda kufambira nyaya musingazivi munozviziva simuda unyepa andizvasika akambotengesa andina kuona ndozvandotaura kana asina kumbotengesa nzvimbo sei maisama akazouya kwamuri achitazi ndazinyibva nda kutengesa kuti wangasenge pale pamwe pakambotengesa saka kana pasina pamwe panga akatengesa anga azvibatirei kuti ana kuzvitengesa akafungira andina muona isu hatirarama upenyu hwekuita sei hwekufungira ende hatitongi nyaya yakuti zvekuti zvekufungira isusu muno matitongi wanhu totonga chii nyaya gosu nyaya yeti kuti kana chinhu chitsika dzenyu mimi dzekwaderemwe dzinoti here kana baba afa wanasikana wanodzoka kubva kwakaroorwa woya wosheya misha ndio tsika yenyu here kwadere tsika yenyu kwaderemwe inoti here kana murume baba afa wemusha wanasikana munodzoka kubva kwamakaroorwa kuya kosheya misha koyenyu imi kwamakaroorwa minda munotorerwa ndiani hanzi varume wenyu dziri kudzokwa here dzichitorera varume wenyu minda nemisha ndo zvandikudzaa sei muri zvamuri kuita imuri kwamuri kugara sei muzoda kuzviteedzerawo kwamakabva muda kuita kwamuri mimi hamuzvidi kuti muitirwe mimi asi muda kuitira vamwe kuti mushuwa uyo uzi derembwe pana baba derembwe ndosaka musha uchinzi chii derembwe pakashaya baba derembwe musha uyo unodii unopara asi kuti musha uchaparare baba derembwe anofanira kunge aripo baba derembwe woita sei wochengetedza zvinhu zvechii zvemhuri kuitira kuti mimi kana madzokawo dhati zimi kana madzoka marambwa nevarume wenyu munoona pekudini pekusvikira andizvo hatiti kuti musha menyu dzingwai asi tikuti kana makagara zvakanaka kwamuri siyaiwo kumusha kwakagara zvakadii zvakanaka sei kana muri kuti mimi kwamakagara kwakanaka munoda kuti kwamabva kushati asi ndiko kwamakabva uye Solomoni ihanza dzenyu ihanza dzenyu ihanza dzenyu zvamunenge muri kumbofunga imimi ndikona papandushambisikaka chinombozi mhuri chii ngatibatsirane chinonzi mhuri chii ngatibatsirane one mhuri kuziva kuti uyu mwana wababa wangu mwana wamai wangu ndo chekudii chekutanga
Ukama. Ndo kama kutanga iwo. Anditi ndo vanachibvunza manje. Imi matora minda yababa wenyu mimi. Anditi mapa wana wenyu mimi. Wana wenyu wazukuru. Wababa wenyu. Mwapa minda yenyu matora mwapa minda. Anditi saka wana wa Solomon anizitara dele mburi. Wada kuzotora munda uko wada kugaribi. Wana wa Solomon anizitara kuti derembwe. Wana wako vari kuendepi? Ivi mochitora minda yaderembwe manje kupa wana wenyu. Pamusoro kumambo iko kapo wanyepa. Obvious warutaura chigumisirwa changu. Handifungi kuti wakamboya ipinze minda. Apo watonyepa. Ipo pa. Imsende Honde ngoti pane pamagwe wana wake isusu wana wedu wakuti mande minda. Ndipo ndiri kupindura. Handaupa zita remunhu. Ndakupa ise example. Kuti ini ndiri pana. Wora ndichipe example yako. Hanzvadzi dzangu inini dzobva kumisha kwawo. Handiti kwakaroorwa. Uya kuti ngatishiye minda yani yababa. Handiti tobva tashiya minda yababa nehanzvadzi dzangu. Saka nditashiya munda yahanzvadzi iwewe wakuzova wani. Iwamo kamusikana. Wane munda wake. Ndikashiya inini nehanzvadzi yangu minda yababa i7. Ini ndiri mukomana 1. Ndine hanzvadzi 6. Tobva tashiya minda yababa yese. Diga rake. Ini ndosara nemadiga mangani? 1. Handiti ndiwo papa mune wana 1. Wangu. Handiti saka rako iwewe rarako nani? Ni wana wako. Mumusha mani. Alikuwa kusema tikashare akamona ndozvo kuti ngatidini tobatsirana because basa redu ino ndikuti ndigare zvakadii zvakanaka noti zvokupanya toti mimi muonewo zvakanaka toita zvakanaka zvakashata todi tozvigadzirisa asi chiwanhu chiita sei chichiteedzwa ndozvandikuedza kutaura izvo kuti ndikupa izvi that's a very simple chi handiti yes mutemo ukakwanisa kutaura kuti Roman Dutch law inokwanisa kutaura kuti mwana wese ndi beneficiary whether musikana kana kuti mukomana anofanira kungobenefita kubva paestate yababa wake handiti asi titi kuti kuchiwanhu pane zvimwe zvinobenefitwa nevasikana nezvimwe zvisingabenefitwi nevasikana for the sake of the name handiti chinonzi derembwe mukashiya imimi 1 2 3 4 muri 6 maguwana minda yaderembwe iri 6 handiti panenge paakuzi apo ndepana pakudaidzwa kuti zita remurumwe wako apo pakudaidzwa kuti zita remurumwe wani uyo pakudaidzwa zita rechi remauyo pakudaidzwa zita reuyo handiti chamaita sei madestroyer chinhu chinonzi chiderembwe madestroyer dzinza because apo kana uriwe kwamakomva iwe wakaroorwa kwamakomva munda wako iwawo kwamakomva newana wani wako wato in charge neminda yayo ndiwa nani ndiwana makomva ndowanawo yato property yani yawo ndosaka ndakubvunza kuti iwewe kwauri kwawakaroorwa iwo hanzvadzi yemurume wako yobva yawo yekuti minda yemurume mama inini ngeyababa wedu handizvo saka isusu taakushiyana nevarume wenyu nhaka yani yababa handiti mubva matorerwawo minda yese yemuri kuimba wana tete wobva watora umwe wake wobva waisa wana wani munozwa sei kuti pamupatoka tisataita chimwe chinhuka yes mutemo unotibatsira kuti tigare zvakanaka tichiziva nekungwara asi pamwe pacho pane paunozoona kuti kungwara kwandaita ukatifambei after 2 years kupusa akamua isusu tiri kuti uri kupanya kwako iwewe wowaka kwawakabva kwakaenda asi kwawakaenda hakusi kwako ndosaka yunzi nyange ukafa mweya wako wauramba uri kwakaroorwa unodzoka kwaderembwe kumweya wako ukazoramba ukazi iyazve wakatengesa dzinza dzoka hako chigauraiwa ndio tozoona chipoko uchikwira negomba uchidzika uchikwira uchipota because warambwa nedzinza rako nezvawakaita uri uchiri mupenyu handizvo ndikuti uyu mukomana wa ndiye hanzvadzi yenyu ndiye ani ndiye derembwe handiti kanai maningi chayanai maningi tukanai maningi asi at the end of the day pane chinhu wani chamusikafanira kukanganwa kuti uyu ndisekuru unonetsa asi ndisekuru kwedu akambozaizva
ndiye chi izvo zvomusambodii musakangawa because kuti panzi paderembwe apo munda kana pasina munda wepaderembwe hapasiri paderembwe ipa amurozwasikazvizvo saka tikuti izvi zvekuenda mumakoti izvo tinoenda hedu nenyaya yekungwara kana kuti takafungwara kana takaita sebhani zvimwe zvacho hazvidi chii hazvidi koti zvinoda kungoziwana kuti uyu unoita zvakati unoda zvakati uyu chakati haadi uyu unoda zvakadai wasikana ngatimbogare pasi tiese kuonesana zvakadii zvakanaka kana uyu bambo ari wrong tinomutaurirawo isusu aona ibambuka muri wrong uyu hanzvadzi yenyu kana yakasiyiwa nababa iri papi iri pamunda apo handiti musaidzinge siyai hanzvadzi iri papi payakapiwa ndiani ndibaba wayo musaibvise papi ipapo why tiri kuti usabvise hanzvadzi payakasiyiwa nababa because iwewo chauri kuchemera munda uri kuchemerawo wakasiyirwawo ndibaba saka umwe munhu akauya baba munini akauya achiti ndakutorawo munda ngewe munin'ina wangu unozofara here handiti ndosati kuti tiri panyaya yegive and take give and take iwewo Solomon Alice hanzvadzi yako whether she was unfortunate kuti hana kuzoroorwa kuti akaroorwa akadzoka asi baba wake paakadzoka kumba kwababa wake hana kudzoka kumba kwababa munimba akadzoka kumba kwani kwababa wake baba wake kobva ati mwana wangu chigara papi apa nemhuri yani nemasanzu ani ako apa iwewo Solomon sasamudini sasamubvisa asi kana iwewo nemasanzu ako makuda kubva mamakasiyirwa nababa handizvo makukreta futi mweche nemadambudziko makufanira kuenda futi kuna ani kuna baba hapo mumukumbira kuti baba mhuri yakura tikukumbira kuti maybe ukatito ndokuirana kunoita chii kunoita mhuri noti kukana koti haimbozivi magariro amunoita asi nharaunda mamunegara ndo inoziva magariro amunoita sei amunoita koti inongoita is based on facts anongosvika uyu wati alright hashamwari wewo nenyaya yekuti awahiwa nenyaya zvekuti mazoita sei madzoka kumba kwacho ka they don't care mukuona pane nyaya zvokuti maita sei madzoka kupi kumba kuti muchataudzana here kana hamutaudzani hawana basa nazvo angamwana manje nai azani sekai Alice uyo ndiye sekai tinongotaura zvimwe chete zvikuafekta kupi kwese kuti inini chatandi kufunga chacho chekuti imi mwasikana handiti pakuda kuti wamwe vanhu mukaunza vanobva kunze vanokukanganisirai relationship yenyu sechi semhuri people can only come in kuti vakubatsire pamune maona kuti apa tanyanya kudini tanyanya kutadzirana zvakafanira kuti dai mauya kuya kuti mambo isusu nyaya yedu haisida kupinda mukoti nyaya yedu ndeyekuda kuti mutibatsire kuti tinzwisisane nechi nehanzvadzi yedu totoiita isiri muchii mudarimo ndo kunonzi kugarisana because chinhu chikaya mukoti ka munhu anoexpecta kuti ndinda kuhwina kana kuti ndindaruza saka izvo toti mukoti munomu hapana aruza hapana ahwina asi chatiri kuda ndechekuti paunobuda padhoa wabatsirika here nezvatakuitira munhu ndo chiri important rasiyana nerekwani kwamajastiri kutoni naluza nawina asi munomu hamuna luza nawina asi munabatsirwa andizvo kuti ubude wa munhu richi uri nani seko zvandakutaura izvi mukaenda mukarara makarara mukazvibvunza kuti tete akauya kotora minda yatakapiwa yasekuru 1 ndinosara nei 2 ndinozwa sei 3 wana wangu wanoti kudini ndikafa wana wangu wanozoti kudini handikamngoro saikoro yacho yakashata kuti mwana pamamusira akaroorawo atiti mukona chachimairi hanzvadzi dzake dzichaendawo futi kwadzakaroorwa dzichadzokawo futi dzoyako titi kuti ngepababa mai ndodawo sheya handiti pachabva kuzi paderembwe pova pazi pajosaya pova pazopaa pajosaya pachabva futi pajosaya pova pazi padindingwe pova pazi padindingwe because wana urongozvarwa wachiramba izirongozva uri kuroorwa rumwenda uchidzoka uchitoti tauya kusvika zita rekuti derembwe kusvika zita renyu rajosaya racho makatora kusvika zvichikodini asi tikuti paderembwe ndipani ndipaderembwe ngatichengetedze zita rekuti chii derembwe saka ndaitoda kudai uyanga ari pana anzani Alice zasitori charity iye ndiye mati mai anzani Samu
yes maisama anenge achidiwa because maisama ndiye amuridzi chaichaiwe chii imi mazongoonzwa but aidawo kuti maisama anzwe kwatiri kubva nekwatiri kuenda kuti no it's not about winning kana kuti chii but it's just about understanding each other toita zvinhu zviri chii zviri correct zvisingati baba akarara hake kwakarara atendeuke ba handizvere Alice tirikubvadzwa changamiri asi pane pendanoda kukumbirawo kuti asazoramba achindomangarawo patati kubva 2021 saka ngaibve yandoperera pano kwete kuti uchasimudza zvenyaya yoenda kotimangara ndipo petaakukumbira kuti asaramba achindotimangarawo kukumbira hangu changamiri ndipo tiri kutokumbirawo hedu ndati 2021 sinoite zvekusvika 2025 izwai zvendudzwa ndati tete changa chiri ukuona munhu achiramba achimangara isaini yekusagutsikana nezvaari kusangana nechii ndo zvinoti munhu aramba achidii achisimudza bvunziro kuti wagutsikana here acharamba achimangara here matinoda kutizwa kuti uchizwa kutobuda kwababa munangarwa kuti haapererwiba izwai aika kwamakaenda kumberi kwesoko kwakadzuka ipapi papana rushisi ndosaka madzuka ndosaka ndikuti kukubatsirai kwandiri kuita kao iye wacho hatisi kuti tiri kutomutaurira urikutozva zvatiri kutaura kuti nyaya iyi haichadi chii haichadi kotiba yakuda kugarisana handiti semhuri touyawo kana muri tida tokuuya mouya semhuri handizvo mese muri chii muripo isusu tozotaura koti kuti nyaya iyi takaigadzisa nenyaya nzira yakati but chandisina kuda inini chandisina kuda chete ishu yekutora zvinhu zvekwaderembwe kubva wakwasha ipo pa takatopuwa izvozvo takatopuwa no izvozvo ndo zvatiri kurivhesa izvo kuti zvakaitwa izvo zvazviri chii zvakashata because even nyange order iyi haina kukupai mvumo haina kupa vanhu vakazviita iwo mvumo yekuti wazviite zvawakaita saka zvazviri wrong saka izvo takutodeclare kuti that decision that was taken by Mkana and partners is null and void. Tadzoka futi panamba chii aswera 1 ndo patiri kunotangira kuti minda haina chii haina munhu izvo zviminda ndeyekwani ndeyekwaderembwe totangira ipo Mimi ndinonzi Sekaidengo pamusoro ichangamire ndinero ndobvunza hangu panyaya yemombe kuti akatengesawo haapiwo here vana tete padoko ndosaka ndati muri kuzwa nyaya yenyu pairi nyaya yenyu Sekai haisi yechi haisi yemunda chete nyaya yenyu ine zvinhu zvakadii zvakawanda zvisina kubuda pachena asi chazoenda kubuda pachena ichi munda asi zvanga mutu ane nyaya yemombe pauda kuzikana kuti baba wacho paakambofa namai alright baba paakafa namai wakasiya mombe ngani state tinayo tati ndire mbunzo mai baba namai pawakafa wakasiya mombe ngani 8 dzikuchengetwa ndiani ndisoromoni saka imi muri kuda 35 ngoshiya mombe 35 dzamusiri kuchengeta dzamusiri kudhoza dzamusiri kuisa kudhibhi dzamusiri mudanga dzamusiri kufudza dzamusiri kuteerera unongohora chete ngobva kwavari umwe nyika yakuhora ndizvo it's very unfair let's be fair to this gentleman and kana atori mutori nerake imi kuti mombe dzacho dzitoripo koda yanga mombe 8 mamunoita sei dai papasina kana kwani mamuda kudii mamuda musungisa ndozanda munoona nyaya zvanoita isu toita kutaisa kuti makore mangani baba namai vakafarini mai wakafa 89 baba wakafa 99 which means we are talking of about 26 years and pa 26 years ndiri nemai zvandoita pa 26 years kana mati muda kusheya yemombe pa 26 years mombe average mjana pangwedzi mari majana ari kubhadharwa muno mazuva ano
padanga remombe dziri 8 and above. That's about $100 pamwedzi. And saka $100 pamwedzi tikuti Solomon nyaya yemari yeujana i1200 pagore. Saka 1200 times 26 years. Achifudza ndeyeujana iyo. Ndobva tazoti kana paine marecords edosing nechii zvese anofanira kuwana mari yake. Kuwaka danga nekuita sei zvese munofanira kupa mari yani yake. Tochiti 26,000 plus zvimwe zvese izvo andika tobva tachiti toidivhaidha nemitero ka ndakamuzva kuti mombe yese inoterwa chii $2 yamari $5 pamombe pagore. Saka kana dziri 35 it means it's 35 by 5 inotipa chii 35 by 5 $175. Saka it's $175 times 26. Totaisa pasaida tocalculate dzese idzodzo imari dzinofanira kudzoserwa kunani kuna Solomon tisati tasheya zvinenge zvasara. Saka mova machicalculate value yemombe 35 average mombe ikuita chii 300 and 26 by 300 10 3,000 10 6,000 10 18,000. Saka we are talking of about 23,000. Already maamu losi kudara makufara kutobhadhara Solomon. Mukona zvizotaura kuti imimi ndimo makufara kutodi pamombe idzodzo dziri 35 Solomon dzatoo dzake maererano nemaexpenses yakadii ayakasangana nawo. Mamuchimutsvagira mari yashota shortfall ye6,000 yamunofanira kumubhadhara. Pane zvakaita makanakirwa munonakirwa nevarumoine vananyu mumataundi. Because musazvikanganwe zvekuti pakufudza mombe ka unopiswa nezuva, unonaiwa, unobayiwa nemupangara, unoswera nanzara, unoita there is a lot. Saka zvinhu izvozvo zvinofanira kubhadharwa nemari, zvinofanira kukostwa. Mubva mamubhadhara kuti muende pasame level, then you share the balance. Saka na balance isipo sekuti una kwandaita kuti matomu negative already and makufanira kumubhadhara negative iyoyo kuti ikwane then mozoshare mhepo. Akamona zvinhu kuti mozoshare chii mhepo after matomudini. And ndosati kuti musatarise side rani renyu chete asi musikatarisawo side rani rake for the sacrifice yakaita sei yakaita. Mutendeiwo mune zvimwe asi momushora mune chii mune zvimwe. Ndiko kuti nyaya yenyu ite sei igadzirisike. Because mungangotesa mombe 35 dziri kudanga kuti mombe isvike pekuti mombe ka kutanga iri nhumbu umwe munhu akachengeta kutsvagira mukono chaiko. Tanga kutoitsvagira mukono kuti ite nhumbu achisvetsveredza mombe kudzika kune mukono wakanaka kuti iona ndone mukono wakanaka. Ibasa rekutanga iro yozobva yane nhumbu yosvika yabara wochengeta mhuri yacho kusvika yakura zvokuti yakuda kuzoitawo mhuri yayo. Imakandonyarara yenyu muri kuva rumwe hamuna mombe reva muri hamuna mutodaidza kumbirai Tengai mombe tinadzo ndikutoti paukama munoziva kunoita sei paukama sekuri Solomon ndinotangawo chii unoziva Solomon zandiza kuti andiyana dzavo zvaunofanira kuita newe zvaunofanira kuita muchita sei munowana wechii wechinhu chimwe chii. Hanzadziwa kana tinodawa mombe handiti dzinokwanisa kuuya sekuri Solomon ndinotangawo chii danga ndiri kukumbirawo sekuri mundibatsiro nditange chii danga. Solomon noti tsvimbo yake hanzadzi yangu ako zikai endotange danga iwe nhingi endotange danga iwe nhingi endotange danga. Handizvo muri kuita chinhu pachii paukama pakuwirirana nepakusimudzana noti kukana. Mukaita zvekukana ka mutemo uri very stupid. Ndo zvandikutaurirai mutemo uri very stupid. Major Street uyanokutaura kuti alright ngatichitaure cost yakasanganikwa nayo nani
naSolomon tobva taitapo tsve. Jehovha has the right izvozvi what is the current value yemombe dzacho dziri mudanga. Jehovha has apo chii tsve. Handiti Jehovha has Solomon ngatanga atora zvake expense yake. Jehovha yada kese katsvairwa matom negative. Was right still most I know that negative you it means kuti you owe him. Chimbadarai. Saka zvinoda kuti ngwari moti wonei pamwe pacho movhara dziso chi 1 pamwe pacho movhara chi ese pamwe pacho movhura chi ese kuti muonere zvimwe zviri kupi zviri kusei because musakazvionera ka amen. Ili ndo kubatsira kuti iyi issue yenyu haidi zvemakotsi ba. Anditi haidi zvemakotsi. Inoda zvokuti mugare pasi sechi semhuri mobatsirwa mowirirana mofamba zvakanaka. Because kana mazwa ndatokutorera nenyaya yemombe dzamuti kuti kwani 35 ari kukupaira hambe kuti mari 35 imuri kumurume wenyu ndiani. Mutorere munhu utokaunda mombe dzikubvunzwa nomwe murume pana akakupai feedback. Imuri kumurume wenyu mautoziva kuti ndakapasora murume 35 kuti. Saka pakatobarwa mhuri munotorekodha muri kumurume wenyu mutori nemwe bhuku muri kumurume wenyu rekuti +1 +1 musazodaro. Mazwa vasikana musazodaro. Ihanzvadzi yenyu chandikukumbira Solomon idzi hanzvadzi dzavo hauna dzimwe hanzvadzi futi. Imimi vasikana hamuna imwe hanzvadzi futi kunze kwani wake. Mungapokana mukadii mukaita sei asi at the end of the day ndiye baba. Imimi ndimi wanani wanatete ndonyaya chitete hai musakanganwa izvozvo. Ndosaka isu takakura ramai edu achitaura kuti ukaona parurwa hama kanda vhurungwa. Ndizvo takakura chitaura ndona mai vedu parurwa hama wana wanyamunhu kana warurwa kanda chii vhurungwa usakande chii dombo because pamberi apa uchaona wari chii hama inhikiti usazokanda. Andozveretete pachaita kanhu kadikidika muda Solomon hapana umupamira pa Solomon pasida. Kana wazukuru wenyu chaiye munazovataurira kuti sekuru wenyu chaiye ndiSolomon. Wamwe wandiwana sekuru asi sekuru wenyu chaiye ndiSolomon. Wazukuru wenyu ngawaite used kutamba nemuswa wani wasekuru wavo. Ngawasaite hondo dzaana mai dzoenda kuwana. No. Hamutorerani peace order wana wanyamunhu. Kutorerana peace order. Munotorerana peace order iyi yekuti masangana mutauni umwe akaona umwe crossa tara umwe akoenda vari kwaSpa umwe vari kwaTM wana wanyamunhu. Kazvidaro kusadaro chiendei mugare pasi kana munoda kuti isu tikubatsirei munhu waya tokubatsirai toita this case out of court tigare nemi pasi sasoro semhuri tikubatsirei. Vanasekuru toda kugara paina nasekuru vamwe wavo wanaderembuwo vanokwanisa kunga varipo nedzimwe hama titi chinhu chibva chapera. Hatichadi banyaya kutanga kuzi mombe munda toda tigare tibva tadzigadzisa once and all. Saka zvoda mumusha. Nduti wemusha. Ihama. Dzaunofila iwewe, dzamunofila kuti dzinofanira kunga dziripo as witnesses. Ukwamai vanodiwa. Ukwana kana wana sekuru. Vanodiwa. Ni wana derembo wamwe. Idine walingato tora kuya naye. Ihanzvadzi yababa. Ngekuti mundu unge wa sekuru. Hanzvadzi yababa ika iyi. Ainombopiwawo ainomboyeba mumusha ichitorera baba wangu munda ichitika saka ndiye mumusha mangu azinomboita taizwa iyoyi. Saka tati akamusaituza kuti tutoti
toda kuziita sei kuti wese anofanira kunge aripo ngava aripo tifatabatsirana nyaya yobva yapera hatichadiba izvi zvekuisa makosi munopedza mari mahara munopedza mari mahara iveye mukandizvokuda kuenda kuhaikoti haikoti hauendi usina loya loya rekuhaikoti unobhadwa $300 per hour munayo mari yemuri kuenda combined pamuri muri 4 mukaenda kukoti handiti zvafanira kuti matengerana matenga mombe 4 chiitai society kuti ma300 amuda kuendesa kuti laloya isai muhwani maaccount mutengerana mombe muone kuti munoita 6 months ine matanga enyasazara muri kozadza matanga emaloya imenyu asina chino inini ndateerera zvamataura ndagutsikana nazvo saka zvapavari kuti dare rwari kurida here kana kuti havasi kurida asi inini kwandiri ndinoti muzita raJesu haleluya haleluya